Twanzi ndipe number dzenyu ndoita sei ndozokusendera airtime. Ndatota inini number dzanga ndititi andisombo danirwe line ratitorinywana. Zvikanzi andipe godi akatoti mupe. Vandatomupa number dzi. Akati ini ndikatombotanga ichoti koiwo unotora twandisuwa kuti zvaita sei. Baba vatota Pondai iwe anchakuona chi mushe panapo iwe. Zvikanzi chipo. Baba atezvare. Zvikanzi Pondai anchakuona mushe panapo iwe mawire uri kuita. Zvikanzi gogo imi ndaita madhiri name. Ndikati madhiri yeye kutaura zvikanzi madhiri hapana munhu anofanira kumaziva. Ndiyedu tiri 2. Even kana ndikakuisira airtime tinongozviziva tiri wangani? Tiri 2. Zvikanzi ini gogo chokwadi checho chiripo ini ndichokutoti inini ndikuzama kutaura kuti ini daudana nemi pasina munhu anozviziva. Saka ndikagara nababa munini kosa akabva ndibvunza kuti ko message ndiana kuisa message akadunga mutsana. Fanango atambidzawo phone ndikati ndizvo zviti ndo message kuti vato nditi iwe itayewo. Lata alright. Zvikanzi chakufonera kuma 1 ndichatoya nokukamukore kubva kumba ndonobatawo. Ndikati zvikanzi ndakupa neairtime yako ipapo. Kana ukatoti kuda airtime $5 ndokupa. Tangu saka inini mangwana nini tata sei tataura pa phone. Ndikati zvikanzi enda hapana kuziva futi kuti inini zvikanzi hapana anofanira kuziva kuti inini ndikuya kunorara koko maneyo. Ndikati kunorara kupi zvikanzi kumba. Ndikati uyo unorara kumba kuti zvaita sei. Zvikanzi handina ambokuudzera kuti da kutota mwana newa tifanira kutangirwa nakadiki kuita mwana. Zvinhu zvawajaira kai. Zvikanzi sekuru inini ndopa akatanga kuchitaura nyaya mumashure akati nomukadzi wake wokutanga hamena anzi vaimbodanana here achitoti mena isekuru ndimbokuudzai mukadzi akaendawo taidanana saka kana naipapa tinotoita sei tinotoziwana. Saka pamwe ndonyaya yakazomudzimbawo here godhi kuzosvika avazomurova kudaro. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Iye zvine zvitawana mukana wokuti tikurukure nemudzimai wa Tsikai Kambarami vanove ndivo ambuya vakanga vachitumirwa messages naPondai. Tinzwa kuti manzwisiro avanoitawo nyaya yakamirawo sei nekuti vari panapa vaitawo chikumbiro vekumhuri kwaPondai kuti vanzwewo kuti zvaiitika ndezvipi nokuti ivo nesuwo takatisipo kuti vatipo muchidimbu mafambiro akaita nyaya. Tinoti nematambudziko aPondai. Munosumudza nyuma microphone. Kunzwisa kwenyu kosta achitaura nesu anoti makabva maise pamba na nikirikini na Tsikai akafamba sei? Isai mic pamuromo tini. Ini zvandakaita ndakabuda ndimbokutanga ndikati ndinotora mari yangu engeri kwamagonji. Saka iwo materera akaitawo wakangotera mumashure mangu. Ndotovabvunza kuti mukuendepi vhati ndikuperera. Nofunga vakangosvika pamberi vasati vasvika kubiriji kumberi. Vhati ndakudzokera kumba chichi. Vanhu vanozoya ndisipo. Ndatovati mimi endai kumba. Ini ndodzoka manje. Vatonditi iwe unodzoka here? Ndati hambana kwandiri kuenda. Vatonditi kutozoendera futi. Ndati handina kwandiri kuenda ndoenda kupi ndisina mari. Vatonditi alright. Vati gendikuona unofunga wakakona ndiparodhi kwambuya Nashi. Apo vatoti ndakuenda kumba. Ndati alright. Ini ndatopfurirawo nerwendo rwangu nokwandaienda. Nofunga ndakazodzokawo ndikazobatawo vamwe murodhi anoba mukuru murodhi vachitobva kwanhakiyo.
ndopandikazodzoka nawo iyo vatondibvunzawo kuti ko godha ari kupi vandata godhawo yakati kumba musikuziva here kuti inga asvika kare vanhu vatonditi godha asati auya ndikati auya kumba atokukonera parodhi inodambura nopambuya nasha achiti ndakenda kumba vatonditi hana kusvika kunoku nofunga tikazosvikawo tese kumba polisi yatu apo handautombozoti akafamba sei kana foni yake ndaitomboitiraya ikadzima haisi kumboita zita renyu rakazara munoitwa nzve inzi perseverance chiwashira vari panapa tisingarove imbwa takaviga mupinyi vari kutoti imi ndimakaurayisa Pondai munoti kudi handina kupoka nangu kwandoita kozi nyaya ingaitika ndeyekuti paakauyawo Pondai madhezi ekutanga ndichitanga kusvikawo akasviko semuzukuru obva ndatonzi auyi muzukuru wepano chichi ndinototi atafanira nokuziva vatoti handini muzukuru wenyu gogo chii vandati alright avazodzoka futi next vazodzoka futi zvikanzi agogo ndikuenda kumarugare godhi wachanga atoripo gogo ndikuenda kumarugare saka ndichakusendera airtime kana ndienda kupi kumarugare vandati alright zvikanzi ndikatomuti airtime unenge waona kupiwa kuti ndikuenda kundotengesawo anga akatobata kaacha kake kefishi zvanzi handotengesa ndikasvika pamberi apo dzinenge dzatopera zvikanzi ndipei nhamba dzenyu ndoita sei ndozokusendera airtime ndatoti inini nhamba dzanga handitomboda nekuti lainiro hatitorinyowani zvikanzi handipei godhi akatoti mupe vandatomupa nhamba dzi nofunga zveshuwa wakasvika kumarugara abva atotumira airtime iye nenhamba minoti nhamba dzadziri dzani dzakatumira airtime ibva atosvika abva atozofona futi bheki zvikanzi maiona akavandati hawaita basa zvikanzi mazviona kuti handinyepe vandati andazviona vandatonyarara funga kumanheru kwacho akatozoisa meseji akati gogo murarebo ndikati alright godhi anga aripo vandarongozvinyararawo saka godhi paakazodzokera kubasa iye akabva apfuura nekumba godhi anga asipo ipapo vatoni tiriko sekuru ari kupi vandati sekuru akadzokera zvikanzi wakadzokera rii ndikati watova netime vari kupi zvikanzi agogo ipapo hana chaakataura abva aenda vati ndikuenda kumarugara abva aenda kumarugara abva adzoka akadzoka nepamba ipapo vatopfuura saka paakapfuura ipapo ndandina mama vatodzoka kuno vati ani gogoga ndimbosvika kumba daunoita sei daunovharira mombe abva aenda nofunga kumanheru kwacho ikoko ndokwakaisa mameseji zvikanzi kurowa hama chichichichi akutotaura kuti kutokusuwa ichei netime dzandabva kupi koko ndikati ini ndikatombotanga ichoti koiwo unotaura kuti wandisuwa kuti zvaita sei nyaya yambotangira pakuti uzoti wandisuwa iwewe zvikanzi vangoti gogo saka muri gogo wangu kana ndikatadzoswa gogo wangu here vandati wow saka akazodzoka futi kechi2 ipapapa yanga yatova tata kuda kutosvika mukrisimasi avati gogo ndikuenda kumarugara ndikati kuenda kumarugara zvikanzi ndikudzoka nepanapa mai manje vaenda kumarugara zveshuwa saka pane mamovha vatoti kuenda kumarugara uku Pondai doti undigiro chi madomasi zvikanzi gogo mungaita madomasi ekutengera mufanira madomasi ekutenga mina ndidzoke ndiende pasekuru wangu apo pandoziva nongopiwa madomasi ndichikupai zvikanzi mina ndiende nasekuru godha ndikaenda nasekuru godhi tozodzoka noku nemadomasi ndeta sei moyo yosara panapa neshuwa vawabuda nagodhi uyo vawaenda abva watodzoka nemadomasi vawadzoka vazouya futi vati ndikuenda kumarugara zvikanzi kuenda kumarugara baba vatoti Pondai iwewe handichakuona chi mushe panapa iwewe zvikanzi zvikanzi Pondai handichakuona mushe panapa iwe mawire uri kuita maziso echikuru aya zvikanzi chi sekuru mukuti ndingaite sei ndigogo wangu apo zvikanzi vaenda kumarugara Pondai vadzoka kumanheru senguva inoiso akadzoka zvokumapasti 3 angabata madhiringi ake 2 Pepsi nemerinda zvikanzi ana gogo ndakuigira ichi ndakuigira idhiringi tida kuti ndakuigirawo dhiringi mozoti pamwe muzukuru wangu akaita sei akandimaka vandati vandati ini vandatoti madhiringi anga ari 2 anga ari mubabheki kozi akauya achiti gogo mungorambondimhoresa zvenyu but nditori nesurprise yandakuigirai vandati surprise yei zvikanzi yemuione kunoku vandatomboramba ndaitokorobha mumba vandati ipa mama wako kanoni surprise vati handisi kuda kupa mama ndakupa imimi vandati vandasimuka vandabuda vandati surprise yei iyoyi vandati madhiringi ndakuigirai madhiringi nagogo muri 2 muzoti pamwe Pondai ndikakumakai but nesina kukumakai kana kuti everyday munenge muchiti Pondai anonyiba Pondai anonyiba vandati madhiringi ava ndamasimudza vandati mama madhiringi amaigirwa nei
nemuzukuru wenyaya nofunga godi papa anga atudzuka kubva kubasa vatatobuda vataenda uchechi nagodi we vatatota aista akaenda uchechi chichi vatamusiya wakagara namama vatatobuda vataenda uchechi vatazodzoka saka patikazodzoka akabva afona futi pafoni pangu inini zvikanzi gogo sekuru aripo here vandati hawapo zvikanzi sekuru aenda kupi ndikati sekuru abuda but wari kudzoka chi nhasi zvikanzi aho alright pane zvangada kutaura nemi makasununguka here kuti nditaure ndikati zvei zvikanzi imimi kana makasununguka ichete itai ndakasununguka kuti nditaure ndati taure zvikanzi gogo imimi daita madhiri nemi ndikati madhiri eye okutaura zvikanzi madhiri hapana munhu anofanira kumaziva ndeedu tiri 2 even kana ndikakuisire airtime ndinongozviziva tiri wangani tiri 2 ndikati iwo Pondayi kutaura kuti nyaya yedu tiri 2 ndiimbori yei nyaya yacho zvikanzi ini gogo chokwadi checho chiripo inini ndichokutoti inini ndikuzama kutaura kuti inini daudana nemi pasina munhu anozviziva ndikati hazviite iwo kutonatsoona kuti inini ndikatomboti hazviite kutonatsoona kuti inini ndine murume asi iwo kutaura kuti hanzi inini ndidana newe ukuzviona zvine picture ipi izvozvo vatoti hazvina basa hapana munhu anotombozviziva ndikati inini ndegawo ndikangotiwo ndikangonyararawo patime idzodzo saka akabva asenda mameseji manje ndandikagara nabamunini abva asenda mameseji zuva iroro angabva kufona chiti mangwana acho vaisa meseji ari nhasi hanzi muri sei gogo kuri sei kukusuwai chete hanzi gogo mangwana ndikukuisirai airtime musatye abva ndati mameseji aya handambopindura zvikanzi musatombotye henyu gogo mangwana ndikupfuura nokumarugare ikoko muite sei musatombotya ndikukuisirai airtime ndati saka ndandikagara nabamunini kosa akabva ndibvunza kuti ko mameseji aya ndianakuisa mameseji akadungamizana fana ngoatambidzawo foni iye ndikati ndizvo zvikuita sei ndo mameseji vati Pondayi vandati vatongoti saka godi paakazouya anga aenda kudheme papapo abva azoisa futi meseji yekuti murare bho saka inini paakaisa meseji yekuti murare bho dzadziri past 12 dzadzatova 12 o'clock chaidzo ndakutoti agindimbomuka ndinamati vaisa meseji yekuti murare bho afunga akati good night saka foni iye katorwa nani nagodi vaona meseji yeyi saka paakati good night pepa godi ndiyakaona meseji iye vatondimutsa zvikanzi iyo vandati chief zvikanzi werenga meseji yako yaiswa naPondayi ndikati Pondayi zvikanzi vandatoone kanzi good night zvikanzi makatanga vatonditiwo makatanga rini kuita na good night naPondayi ndikati inga kuti Pondayi ndo zvaanoita sei ndo zvaanoita kubva muri panapo wani mamunikoziva kuti Pondayi ndo zvaari zvikanzi mutambe mushemesi dzenyu idzodzo because handisi kuzviona mushe ndikatoti saka inini vandanyararawo zvikatongondinetsawo kuti Pondayi ari kuti hanzi good night murare bho vandatongonyarara saka zuva raakazoisa rechi2 akati akauya akatanga auya abva amegura mesamantha wangu aripo pazasi pai abva asvika paamegura mesamantha amunofunga akaisira meseji papapa zvikanzi haana kuti mufane kubika ti akabva ati ufane kubika ti ndiri kuuya ipapo nawo ndichienda kumarugara ndikati saka pandikati ufane kubika ti meseji iyeyo vandangoisiya foni pai ndikaisiya ndikaigadzika pambedha godi vasvika vaanotora foni iye vati meseji ikuratidza kuti ukunzi ufane kubika ti nawo zvikuepisa kuzama kutaura chichiwe naPondayi muri sekuru nemuzukuru muri ambuya nemuzukuru ndikati nani achandikumbosiwa ndopandikaexplainawo kozi nyaya yanga yakutonetsawo kutoti imi handichakunzwisisai vakuita naiwe pakuita sei ndopandikati Pondayi akatanga so achisa mumeseji saka ina handisi kuziva kuti ari kurevei zvikanzi nofunga Pondayi uya akauya zuva iroro paakauya zuva iroro godi anga akutozviziva kuti ndo zvaakuita sei zvaakuita vandati musiyei musamubvunzi kana kumuitira hasha musiyei akadaro zvikanzi alright nofunga Pondayi uya akauya abva svika vatopakurira chikafu namama wakatopakurira chibage vatomwa neti achitogadzira kamukore kanga anako achitoti godi achitida kunorara kudhemu zvikanzi asekuru kamukore kamuna akagaiti handeikumba ndinokupai kamukore zvikanzi alright nofunga inyaya yese igodi anga kuiziva kuti Pondayi pane zvaakuita sei zvaari kuita kozi wangu amboudza nababa kuti Pondayi mawiri andiri kumuita panapa handisi kumanzwisisa vaenda vanopiwa kamukore saka handiziwo pavakasvikawo iye aitaura achitanzi Pondayi ndasvika abva handiti sekuri mimi nyaya yenyu iri kunetsa yembereko nemukadzi wenyu inogadzirika zvikanzi inogadzirika chitepi chipi vatanzi ndine vamwe ameno nditetere kana ndigogo vanogara kuhararo vanozvigona
zvikanzi but vanoita zvamanjuzi izvozvi saka imi mangwana munofana kuyana gogo kuno tovafonera tiri pamwe chete zvikanzi zvikanzi godi vatoti awo ndichauya nawo mangwana vatoya vatondudza kuti pone ndo zvanga chitaura chichi imimi mama ninguva yakadi na godi muri marriage ndatokwanisa 3 months kwanisa 3 months no ndo 4 all right pakambenge pataurika here nyaya yekuti pamira hapasi kubata godi anga amboti nomukadzi wake wanga anaye mukadzi wake waiti wakagara 5 years vari vese vasina mwana saka nofungo vanhu vanga vangojairo kuti ingori problem yani yemurume here kana kuti handizozivawo zvangu. Alright. Katichita sai pakuzoti zvakazorongeka sei zvokuti titi mutrepa auye kumba? Zvakaitika ndezvokuti Pondai mazuva yayo godi vachakabva atora kamukore vauya nako kumba avatoti ndakunorara kudhemu vaanorara kudhemu saka paakanorara kudhemu Pondai akabva afona Pondai kumanheru avati akati foni yako iri kuramba ndamboitira foni yangu iri kuramba akati foni yangu iri kuramba waona sei kuti foni yangu iri kuramba zvikanzi ndabvira kumasikati ndichiitira ndaida kutumira airtime akati airtime kumbodzwana kupidza kungoramba uchitumira everyday unogara uchitumira airtime zvikanzi inini gogo inini ngori munhu wanhu ndikati ngati anofunga foni ipo inge ichiramba inge kadzima ndandaisiya zvikanzi godi vati iwe muzoti ini ndaita sei ndabuda because ndakamuudza kuti ndikubuda musemane ndikuenda ndikudzokera kubasa ndati anofunga inge ikadzima ndaisiya ndandaperekedza godi zvikanzi wanga waperekedza godi kuti ndikati adzokera kubasa zvikanzi adzokera kubasa nani zvikabva ndati nabamunini zvikanzi zvikanzi ko mama wari kugogo wari kupi ndikati gogo waenda kwahunda zvikanzi waenda kwahunda nani ndikati nemuroora wawo mudiki zvikanzi alright saka nyaya yangu inobuda manaki ndikati nyaya yako manaki vatoti nofunga akatotaura kuti iwewe automborara newewe apa godi anga ari pasaidi pangu zvikanzi ndatotorara ukutotaura kuti udorara neni pakuita sei zvikanzi inini dotomborara newe saka paaitaura izvozvo zvigodi akabva buda panze vaanotora foni yabamunini costa ndoyairi kuti vatanga kuri kuti zvaitaurani Pondai zvikanzi ini dotomborara newe dotomboita mwana newe haufaniri kutengirwa nemunhu akauya mhemanji kuita mwana iwe ukauya watova nenguo uri panopamba hausati wane mwana saka dototigadzire wedu mwana. Nyaya iyo makaisa kumapurisa here kuti phone conversation yakarekodwa? Kuisa kumapurisa ikataura but havana kuita nguva yekuti vanoda kuteerera marekodhi achikozwa nguva kumhanya. Iri kunani conversation iyo? Foni yabamunini costa. Alright. Aiwa ndingovhunza unofunga zvinozobatsira kuenda kumberi kwatiri kuenda nenyaya iyo yekuedza kuona kuti mhuri dzingabatane sei uye nyaya iyi yakatangira papi? Ndobva azoita sei? Vati iwe haufaniri kutangira kugadzira haufaniri kutangirwa kuita mwana nemunhu akauya mashure. Ndikati kuzama kutaura kuti chii hanzi ndikutaura kuti muroora mudiki ari papa hafaniri kutanga kuita mwana iwe usati waita mwana saka dotomborara nekuti uite chii uite mwana. Ndikati alright saka wakuda kuti ndiite mwana newe mwana wako wacho anozochengetwa nani? Zvikanzi segodi ndianotochengeta mwana ndikati godi zvese izvi hazviri mudzima akaitonzwa zvichirekodwa zvikanzi saka wakuita sei? Ndikati inini hapana ndikatongogara zvangu zvikanzi unani vandati hapana kuzi foni ye yanga yakuita kakuringa zvikanzi ko chichi kutaura pasaidi pako ndikati hapana munhu zvikanzi saka iwe zvaunoita mangwana ukiitei? Ndikati mangwana hapana basa repamba ndoro rinoitwa pamba zvikanzi iwe mangwana zvaunoita kuma1 ndichakufonera kana ndakufonera iwewe woita sei? Wauya kudhemu ndokupa fish totaura nyaya dzedu tiri paground kozi pafoni unogona kungoteererwa nemunhu mumadziro. Ndikati uda ndipa fish kudhemu vandati vati godi vatonditi iwe itaiwo ndati alright zvikanzi ndichakufonera kuma1 ndichatoya nekamukore kubva kumba ndonobatawo. Ndikati zvikanzi ndakupa neairtime yako ipapo kana ukatoti kuda airtime $5 ndokupa. Ndikati saka inini mangwana akuseni pandakamuka ndikabva ndamuka ndichibuda nagodi vataenda kwanhakiwa saka akazofona kuma1 kuye kuita tori kwanhakiwa pane zvanga tatofambira vatofona zvikanzi waita sei? Ndikati zvinezvi ndiri ndabuda vokutanga akafona vandati ndiri busy vadzima foni
vazofona futi ndata kutoda kuuya tatowa munzira apa tondivazoita sei pandata inini ndiri kwanhakiwa zvikanzi uri kwanhakiwa uri kuitei ndikati apane zvandiri kuita zvanzi unanofana ndati ndiri ndega ndandafambira mari dzangu dzanga ndichiita sei dzanga ndichida kutora zvikanzi mari dzako dzivi ndikati apane dzimwe mari dzandaita sei dzandakatumwa namama dzandanzi nditore zvikanzi asi uri kwatete wako ndikati atete wapi zvikanzi amaipure ndikati handina kuzosvika ikoko zvikanzi saka ndokuchingura ndikati ayewa zvikanzi kone ndikati togona kupesana zvikanzi tinenge tichitaura pafoni ndikati ndogona kuuya nabankuru zvicha nemota vati saka ini ndakumboenda hangu kumarugara hapana kuzoti iwe nini taita sei tataura pafoni ndikati zvikanzi enda hapana kuziva futi kuti inini zvikanzi hapana anofanira kuziva kuti inini ndikuya kunorara ikoko manheru ndikati kunorara kupi zvikanzi kumba ndikati uyo unorara kumba kuti zvaita sei zvikanzi handina ambokuudzera kuti da kutota mwana ne hatifanira kutangirwa nakadiki kuita mwana ndikati uyo ukuzama kuti chii zvikanzi ndikutaura kuti ndikuya kumba godhivha handiti ngoti yehofa ndati right avati ndofunga akazoti ndoya zvokuma99 ndikati zvokuma9 hazviiti kozi kumba kuno abereka hazviiti kuti uye kumba pandatoti ainasi kuti hazviiti kuti uye kumba zvikanzi ndikati inini seukuramba kuti ndiuye kumba ndikati tongonozobatwa zvikanzi hautombobatwa hapana usatombotya utombobatwa ndoya zvokuma10 ndikati ndofunga akaenda kumarugara abva adzoka saka iye kutaura kwaita aitaura kuti mvura yese kana yeye ikamuna ari kuseri kwegadheni yatiri kumba achimirira kuti nguva dzikwana achimirira kuti nainoguru dzikwana saka isu patikapedza kudya ana mama vha vanorara inini vha ndatonorara avo vha vasara vachipinda mukakicheni ndomanga vari vha vatoti ndofunga akasvika pakona peimba yatairara inini abva abhipa ari ipapo saka temu dzaakanobhipa inini kuti vha ndasimudza musoro ndichida kumuka pabhedha saka temu dzandikanocheuka kudhoo ndikamona atodongorera kuti paakadongorera paakabva apinda mumba bva ati vhara dhoo ndikati hansi kuvhara dhoo zvikanzi ndipo tauro rokupukutisa makumbo ndikati handina matauro ese ari muno mundeyaba munini zvikanzi saka wokutaura kuti unogeza nemaoko bva ndatanyandira tauro rangu rasara kubhata zvikanzi right abva agara pamubhedha saka paakagara pamubhedha akabva tenge munhu ada kundiyenga so ndati iyoyo imbogara kusaidi usaite zvokundibata iyoyo imbogara zvikanzi kochi ndikati iyoyo imbogara ipapo saka inini akabva abvisa shoti anga abvisa trouzi ranga anaro bva abvisa neshoti vasara nekapendi kega kega vada kundisundidzira pamubhedha vandamuka vandagara kusaidi kumwe ndikati koyo udaita sei zvikanzi handinambokuudzera kuti isatifanira kutangirwa nakadiki kuita mwana ndikati zvibude saka temu dzaakati anga agara pamubhedha manje kuti ndopaakapindawo wakabva apindawo nabamunikosi akazoteerawo mashure vati Pondai uri kuita sei iye akabva pada umhanya usvarara dhodho vharavharwa zvikanzi Pondai uri kuita sei vatotanga kuti sori sekuri hechichi ndatoti hodhi zvikanzi wati hodhi nguwai zvikanzi ndatoti gogoi zvikanzi gogoi yatisina kuunzwa here abva atoti sekuru ndatoti hodhi ndachitoda kungochinja trouzi rangu ranga ndinaro kozi ndanga ndatota zvikanzi saka unochinja trouzi wasara nekashoti pendi here nekapendi ndopawakazomusunga inini ndandisisimo mumbemo ndandatobuda panzi ndopawakazorwa pawakarowana ini ndandiri panzi saka apa akazomubvunza kuti iwe Pondai iwe ukumbozama kuita sevati sekuru mina nitaure zvakaitika ini gogo ndandisa ndarara nawo zvangu but ndandichita sei ndandichitotorara nawo zvikanzi wongoida kuita mwana here nagogo wako zvikanzi ndo papa netarisiri yangu zvikanzi saka ungoida kuzomuroora here munhu zvikanzi ndaida kungomitisa mwana chete zvokumuroora sekuru handidi kukunyeberai ndandisingadi zvikanzi saka iwo mwana wako ngochita anochengetwa nani zvikanzi sekuru obvious mimi ndima magara muchiita sei muchimuchengeta godhiyo ndopakati saka iwe waida kundichengetesa makonzere panapa zvikanzi sekuru ipapo motondiregererawo zvitoriwo mhepo dzatondipfekawo zvikanzi saka iwewe ukutaura kuti zvinhu zvawajaira kaizvo zvikanzi sekuru inini ndopakatanga uchitaura nyaya mumashure akati nomukadzi wake wokutanga hamena anzi vaimbodanana here achitoti mena isekuru ndimbokuudzai mukadzi akaendawo taidanana saka kana naipapa tinotoita sei tinotoziwana saka pamwe ndonyaya yakazomudzimbawo here godhi kuzosvika avazomurova kudaro tisiva ewa tiri kunzwa rondo yamuri kurondedzera pane here nguva yamakazosvika pakuti
regerera muzukuru wako. Ndikatombomuudza ndikati godi chimusiya chiregedza kuramba uchimurowa iwe do achimusunungura ndiri zvikanzi sake kutopindira nyaya idzodzo napondai maitodanana uchindinyepura tamudanani anga adotorwa inini neshamu saka ini ndopa ndakasuduruka vananogara ukakicheni pandikanogara ukakicheni vawatozotanga murowo kozi nyaya change atopandukire ini uchinzi sake ndounozvara napondai ukunyebera kuti pondai amuzivi ukuda unyebedzera kundiudza zvinhu zvokunyebe mimi maisivana but ndakandatombomudza kuti chimusiyai mimi chimusunungurai chimusiyai kana muchizoti munonotaurirana naye kumba uko ataura zvikanzi nyaya inozotichinjira mangwana kutipindukira kuti wakandibira mombe zvikanzi sake mukuzivana akatondidaro sekusaka ukuzivana nani napondai koziwa ukudairira pondai chindogorongorowa iwewe anga akatobata shamu akutobuda panze kuti andindirwa neshamu ndopa ndikangosuduruka obva ndangonyarara. Muchizoona kuti achakwanise kufamba asina kana simba kuzosvika mweya wake wakamuka imi makanzwa sei imi? Zvinhu zvakandirwadza ende muupenyu hwangu chemo handisati ndakambozvionawo nasati ndakambosanganawo nazvo itori first time yangu kutonzi kusanganawo nazvo zvakatondirwadzawo zvokuti kana ini wacho ndakatombofungawo dzimwe pfungwa dzokutoti apa chii chagadzirika hapana but ndakatombotaurawo ndikati chimusiyai musunungure mimi moenda naye kumba kwawo zvikanzi anotiza mugona kumumudza kuti atova kusauti saka chinhu chokuti ndandisati ndambosanganawo nacho muupenyuwo nekusangana noudiki handina chandaitombosiwawo panguva handatombozoti ndiyani kana kuti ndizoziva kuti ndakafamba sei kubva pamba kusvika kwamagunje handina chandakatombosiwa panguva iyo zvinhu zvanga zvisati zvaitika muupenyu hwangu first time. Kuti muwabvunze kuti airtime wakaisirwa kangani uyezve pavakatanga kutaura wese vakapanana sei macontacts? Alright, vambenge vapataura zvavo kuti macontacts vaka first time Godhari pavakati ndinozonokuisira airtime ndo mapiro wakaitwa foni yekutanga kuti aivepo pakapuwa phone number ndiri akatonditi gogo ndikaenda marugara handira kukupa present yenye kuti makorokoto ndikati unondipa present kuti zvikanzi saka mimi ndipe namba dzenyu ndinokuisira airtime. Pandatoti ayo namba dzangu ini line langu nywana zvitoti ndikupe namba dzangu goti vatoti mupe. Alright, mumfunza wanga vari kufunza wangoro kuti ipa kuti mambopatsana ngoro kuti makazoisirwa airtime kangani? Kanenge ka 3 ndokakaisa. Alright. Mashoko yenyu kumhuri ndeyekuti kudi nepatave iye zvinezvi Pondai asiri pakati pedu taungana panapa tese mhuri yese nekuda kwenyaya iyoyi ndeyekuti kudi? Ini mashoko yanga ndingangotaura kupedzisira ndekungoti zvinhu zvakatondirwadza kuti ndasati ndasanganawo nazvo muupenyu even kana hama dzangu handizoti dzinoti kudini nyaya iyoyi kozi ndasati ndambosanganawo nazvo kana kuzviona kana kuti ndingafirwe nemunhu ndichiona zvandisati zvinhu zvokuti zvinotondirwadzawo. Mani makore mangana ekuberekwa? 19. Yeah, pane udiki huripo zvichiwana. Bvunzai zvenyuma. Kumbiro kuziva kuti pavakaisirwa airtime ka3 kekutanga kechipiri kechitatu murume waizviziva here vakamuudza here? Wanga watoripo. Aizvifarira here? Kuzvifarira wanga asingatombozvifa dzimwe nguva waitombo isai mike pamuro. Airtime yaisirwa mufoni saka pakuisirwa mufoni pepe dzimwe nguva itogona kutombobata foni kuti ngendipwanye foni yacho kana kuti nditsenge line racho zvinhu zvokuti zvanga singafadzori muramba muchisirana airtime pamwe pandinobuda kuenda samwe munosara muchiita se muchitaura mesi. Alright. Magutsikana ari papa nemubvunzo? Handina matsa kuzara hangu asi ngavaendere zvomberi enderere neurongwa. Alright, tine urombo nezvakaitika izvi. Vekumba kwenyu vari kuti kudi pari zvinezvi mashoko edu pekupedzisira mubvunzo wangu wokupedzisira vari kuti kudi? Wekumba kwedu chewo wandakakwanisa kuudza pano kozi ndega ndototi ndikazvifunga kuti kana mama chewo ndikawaudza mbere kwandasarirwa naye 1 amai chete kana ndikada kuti ndiwaudze mama wangu wacho wasara wacho wakastroke ndinge ndakutowawedzera futi BP saka handina wandati ndakaudza hangu ndisekuru nesuru ndowandakaudzawo ndichitoti sekuru ndozvaitika chichi
hawana chavakakwanisa kutorawo panguva iyoyo vakabva vatongunyarara. Nandiri. Aiwa ure tine urombo nezvakaitika vateereri. Ndiye mudzimai waTsikai kana kuti Godi Kambarame watanga tiri kukurukura naye tichida kungonzwawo zvakaitika isusu tisipo. Mviro yakatangira panyaya yekutiwo mameseji ayouya ava vakazobatwawo nemameseji takachida kunatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Nyaya iyi ine vaferefeti nekuti yamumaoko emapurisa. Mastatement akatorwa. Pane pamwe patinogumirawo isusu sevatori venhau nekuti hatisi matiktiva asi zvatinokwanisa kutora chokwadi kuti tichiise kuvanhu kuti vanhu vanzwisise mafambiro akaita nyaya iyi. Zvinoenda zvinenge zvichizoenda kumberi tinozvisiya zvakare mumaoko emapurisa kuti tisazokanganisa investigations avo, asi chatachingoda nemhuri yese iri panapa yekwapondai ndechekuti vanzwisise zvaiitikawo asipo. Zvizhinji zvichataurwa zvakare mumatare emusha achaitwa panapa. Vakuru vemusha varipo, madzishe madzisabhuku vachikurukurirana, asi chinangwa chingoripo panapa ndechekuti apa zvaitikira mumhuri mwachete. Munamato wedu ndewo kuti Mwari dai naMweya Mutsvene vamira pakati pemhuri iyi kuitira kuti vasina kunge vachiparawo mhosva nevakaparirwa mhosva nevakanga varipo pachiitiko ichi vagone kuramba vari vanhu vamwachete. Nekuti ukama haugezwe neropa. Isusu tinotenda kuti tatendera kuti tive tiri pakati pemhuri yakashaikirwa uye zvekare nevakaponda kuti tinzwe nyaya yemafambiro akaita kuti tikuisei kwamuri musazoisa nepasi ripo. Ndo chinangwa chatasvikira panapa. Uye nekuti vari kudawo kubatsira mhuri rufu runogona kutora mazuva akati kuti tanzwa kuti postmortem ichaitwa nekukasika, asi kune vanonzwa kuda kubatsira nekuti rufu harugadzirirwe semuchato. Makasununguka panhamba dziri pascreen kuti munge munotumirawo kana iri chema yenyu kana kuti dziri hama dzanga zisati dzanzwa kuti ndo zvakaitika kuna Pondai. Tinokumbirisawo kuti ayo munotaura navo panhamba dziri pascreen idzodzi. Kune vamwe vari kuona paSly Media TV nyaya iyi tiri kuisiya kwamuri kuti dai manga muri imi mukadzi wandigere naye parutivi maiita sei. Dai makanga muri imi Pondai muchinzi magara naye pasi ndo zvikuitika kwaari, hatizotiwo imi maitiwo kudii kwaari. Dai makanga muri imi maikwanisa kunge matanga kupirwa nyaya ina Godi kuti ndo zviri kuitika, nyaya iyi maiitonga sei. Tiri kuisiyawo kwamuri mhuri yeZimbabwe. Isu hatina zvatinokwanisa kuwedzera pamusoro penyaya dzatanzwa pano kubva kumhuri mbiri, asi chatiri kungonamata ndechekuti dai Mwari varegera kuti pakati pedu pasave nemhosva pamusoro peimwe mhosva, nekuti kunyange vemutemo vanotiwo musaise mhosva mukati memaoko enyu, kuitira kuti tirambe tichiedza nepese patinogona kunama mutswi watsemuka pakati pemhuri mbiri idzi. Zvatingangopedzisira nekutaura zvokuti dai mweya waPondai wazorora zvakanaka, zvaanodawo iye semufi anozviziva, zvakaitika pakati pake nehama dzake anozviziva. Zvimwe zvinhu pari zvinezvi ininiwo saZVESE tapfumane mutori wenhau wepaSly Media TV takungoti hatizvisiyirei kumufi, nekuti ngozi inotaura yega zvainoda, haigone kuenderwa kumberi, asi vapenyu vari kurwadziwa vane mukana wokutaura zvavanodawo. Tingozvisiyirawo kumhuri iyoyi kuti tione kuti remangwanawo Pondai achapotera panani achiti kudii, anodei kuti mweya wake ugozorora murugare mushure mekunge achengetwa nemhuri iri panapa. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Tinokutendai nekuteerera. Tinoziva kuti hurukuro yanga yakarebesa zvikuru, asi tinokutendai nekuramba muchingotarisa pano paSly Media TV. Nyaya iri kungotinetsawo isusu veSly Media TV ndeyekuti chii chaizvo pamusoro penyika yeZimbabwe chaita kuti hama nehama dzipondane. Munoziva kuti takakavha nyaya yazvitsva, hakuna imwe media yakakavha nyaya yazvitsva kusvika patakasvika isusu, asi ukatarisa vanonzi vakapondwa vazhinji vakanga vari hama dzaenimo zvitsva. Tichibva ipapo munharaunda imwachete yeGuruve vekwaChaora baba mudiki vakapondwa nevana vekwababa mukuru vachiponda vaChaora vanova sabhuku vekugokwe. Inyaya yakaitika muri mumhuri zvekare.
kana kuine vamasvikiro nevemachechi vangakwanisa kutiudza kuti hongu tikatarisa zvemhepo iri panapa iye zvinezvi, asi mhepo iyi haizi musha unoyu chete, imhepo iri pamusoro penyika yeZimbabwe maererano nekufamba kwataita. Hatina kugumira ipapo. Svondo rakapera takanga tiri kugokwe, pane mazuva matatu mushure mekunge Justin avigwa, Justin akapondwa zvikare nemukuwasha wake. Iri nyaya imwe chete iri kuitika mukati menharaunda yeZimbabwe. Tiri kutaura mhuri dziri panapa dzakamira dziri pamwe chete kuti dai taisa musoro pamwe chete nemasvikiro nemidzimu nevanonzwa Mwari mukati menyika ino yeZimbabwe kuti vambotiudzawo kuti chii chakakanganisika kuti tizosvika pakuti panguva ino hama nehama dzaakupondana. Ndopatingangozvisiyira ipapo. Vari pano vangasingazivi kuti ndokwatafamba, asi isusu sevatori venhau taona nyaya dzakakwanisa kunge dzichiripotwa, pamwe zhinji dzacho hadzizi kutaurwa kuti dai vakuru vane midzimu vane masvikiro magombwe vambogarawo pasi nesu votitaurirawo isu vatori venhau tiripo kuti chakakanganiswa chii chaakuita kuti hama dzigurirane upenyu. Ndo mashoko angu ekupedzisira. ZVESE tafumanai paSlyMedia TV. Ndakamira Tatenda Mapiri. Tinoti chisarai simbi yebasa taakusumuka tichibva kuno kwaMurewa. Tichadzoka zvakare pane zinge pachichengetwa mukomana Pondai. Tinotenda.